Kwazivai vanhu vaMwari. Tinoda kutenda Mwari mukati memangwanani ano nekuda kweupenyu nemaropafadzo ose atiri kugamushidzwa naMwari. Vari kufara ratidzai nekuwevha maoko. Tinotenda Mwari akukomborerei. Ndisati ndatanga, isu sesangano tozikanwa sevanhu vebhuku, vanhu vanodya bhuku. Nawo mukatarisa mukati menyika yatigere, vanhu vakawanda vari kubatwa nekutya. Chiri kuvhundutsa vanhu zvinhu zviri kuitika mukati menyika. Tikatarisa hondo dziri kurwira kusoro, vanhu vanobvunza kuti zvichazowei. Tikatarisa kushayikwa kwamabasa chaiko, vanhu havasisina tariro. Vana vechikoro vachienda kuchikoro, vachipedza, tariro yavo inogona kushayikwa. Vana mazuwano wa confused. Ukatarisa even pa social media pangozara bad news. So mubvunzo une nyika ndekuti tiri kumboenda kupi chaiko. And mumwe mubvunzo unobva wati ndiani anoziva ramangwana. Nekuda kwekuti zvese zviri uncertain, saka vanhu vanotanga kubvunza zvirwere zvichiwanda, saka mangwana achazowei. So mubvunzo unobva waita vanhu ndekuti ndiani anonyatsoziva ramangwana. So vamwe vanobva vabatwa neimwe pfungwa yekuenda kunotsvaga kuti vazive ramangwana. Saka zhinji kacho tinogona kuenda kusiko tichiedza kutsvaga ramangwana redu. Saka toda kutenda naMwari nesangano rino rinotipa zvinyorwa. Ndine guide randinaro panapa rinoti Daniel Reviews the Future. Mubvunzo watinawo nhasi wakanga unawo mambo Nebukadnezar kuti umambo hwake nekingdom yavo zvichazowei. Asi Mwari haana kunyarara, akaratidza Daniel zvichazowa nyika ino. So munamato wandinawo hama, baba, mai, mwanakomana, usaenda usingazivi ramangwana, usingazivi chiprofita chakawanzika. Ichi neshoko rakasimba kwazvo, ndizvo shoko reuprofita, kwete remuprofita. Daniel Reviews the Future. Musaende musina guide, aripo pa ABC apo. Regai timboite. Saka ndikangoti zvandataura unongoti bhuku. Handidika? Tiri vanhu vebhuku. Grounded in the word. Ndizvo here? Ko mwana akarwara? Hamusinyatsodaidzisa imi. Taise vanhu vebhuku. Wai, ko basa risipo? Ko mwana akarwara? Ko murume akanetsa? Ko mukadzi? Ko mwana? Ko hondo? Mwari akomberere, tiri vanhu vebhuku. Mwari akuropafadzei. Regai timboimbe rwiyo rwemuparidzi, Mwari haanganyadzisi. Terera Mwari anotaura choko. Munoti isangano dzvene raMwari. Wandifungisa kumarangi. Elder Kusena, thank you. Toda kutenda Mwari akomborere kuimbira kwakanaka, akomborere shoko riri pakati pedu. Toda kutenda nezuro takasiva tapa muchinjikwa. Bhaibheri rinoti Jesu arembera ari pakati pemagororo.
nhau zvikanzi magororo aya anomirira iwewe neni. But Mwari ngaaongwe. Jesu akarembera ipapo. Zvinonzi kune mumwe akanga ari kurimwe rutivi anotarisa Jesu, wotanga kumumoka kuti we Jesu vakaita zvinhu zvikuru, chizviburutsa kapa muchinjikwa. But mumwe wacho anotusa dari, isi tiri pano nekuda kwemhosva dzedu. Uyu muchinda haana chaakatadza, ndobvati akaona Jesu panguva duku duku, akati mundirangarirewo muumambo hwenyu. Mwari akomorerewo pastor, makasiya tine chitsvambe kuti patinoemba kuti baba vedu vari kudenga umambo hwenyu ngausvike. Mubvunzo ndeyekuti muumambo imomo ndinenge ndiripoye. So ndomunamato wandinawo, ndoshuwa kuti nemiwo ndomunamato waminawo. Mangwanani tadzidza pamusoro peprotection. Tapiwa tipi rekuti chinoita kuti tive tiri safe chete kunge takakomberedzwa naMwari neruzhowa rwani rwaMwari, tiri pedyo naMwari. Saka ndati Mwari ndibatsirei kuti kana Jehovha ari kurutivi rwedu, ndiani achatirwisa? Obva ati aiwa, chinoita kuti ruzhowa rubve zvivi zvani nhai zvedu. So Mwari atibatsire, Mwari atikomborere, apo ticharamba tichitsvaga Mwari, tichiwanamata mumweya nemuzvokwadi. Mukati memangwanani ano ndina kuzoona hangu second song. Maiziva here kuti kuimbira i-worship. Isu sesangano hatimbi nziyo dza Jesu. Halo? Hatimbi nziyo dzani? Toimba Kristu munziyo. Pate tiri toimba, tiri kuimba Kristu, hatisi kuimba nezva Kristu, ndizveni? Saka Mwari akukomborerei. Sindichazokumbira group riya patinenge taakuzonopedza, mugare muri panzvimbo. Toda kutenda Mwari. Musoro wemangwanani ano unoti simuka. Simuka uende. Simuka uende. Toda kutenda patichapedza rusando runo, munamato wandinawo kuti wewe neni apo tiri kunzi grounded in the word, focused on mission, tofanira kuti tisimuke. But kamusimukiro ndo kachasiyana. Tichasimuka tichiitei? Tichasimuka zvaita sei? Ndo mubvunzo wandinawo. Udzamari pasaidi pako kuti hama mudikani simuka. Alright, regai ndiwedzere zvimwe timbodzidze. Wedzere kuti simuka tikangoritora riri kushona rakanaka, but hapasi pese panosimuka vanhu vachifambira zvakanaka. Halo? Saka tautenda Mwari, ngaisapambadze nguva. Handei kuna Jona chapter 1. Jona chapter 1. Toda kudzidza pamusoro paJona. Verse 1. Zvino shoko raJehovha rakasvika kuna Jona mwanakomana waAmitai richiti, simuka uende Ninevha, riya guta guru, undoriparidzira nokuti kuipa kwavo kwakwira pamberi pangu. Asi Jona wakasimuka achida kutizira Tashishi,
abve pamberi paJehovha akaburukira Jopa, akawana chikepe chakanga choenda Tashishi. Akabudisa mari yacho yokufamba ndokupinda mukati macho kuti aende nacho Tashishi abve pamberi paJehovha. Toda kutenda Mwari akomorere toda kutenda Mwari nekuerengwa kweshoko rake. Teerera mutendi. Panapa regai nditange ndambokupai background rebhuku raJona kuti tinzwisise kwatiri kuenda uye nedonzo resangano apo tiri kumirira Kristu. Bhuku raJona, theology kana kuti purpose yaro, chinangwa, rine zvinangwa zvimwe zvakawanda zvatingagone kutora mariri, but 3 izvi zvakakosha. Chekutanga rinobuditsa the sovereignty of God, kuti Mwari ndiye Mwari wezvisikwa zvose. Saka paunobata bhuku raJona rinofanira kukusiya vagutsikana kuti Mwari ndiye musiki wezvinhu zvose. Tiri parechechi yaMwari. Chimwe zvakare ndechekuti ko Mwari anomboyanana sei navanhu. Kutanga navanhu vaanoti vanhu vake, the chosen generation, nevanhu zvakare vari munyika vatinoti ava havana kudaidzwa naMwari. Mwari kana achivaona, akationa isusu sesangano, anozviona sei, anozvitora sei? Zvirimo mubhuku raJona. Chimwe chinobuda mukati mebhuku raJona ihanya nenyasha dzaMwari. Tiri parechechi yaMwari. Teerera vanhu vaMwari, tinonamata Mwari wenyasha. Usarasikirwe nepfungwa iyoyo. Patiri kuerenga bhuku raJona, tiri kuerenga bhuku raJona rakafanana nemamwe, rakasiyana mbijana nemamaina prophets atinoverenga mukati mebhaibheri iri. Jona ari kubuditsa saiye ari kunyora, but ari kunyora experience yake akatarisana nemission yaMwari. Chandiri kukumbirawo sangano dzvene raMwari pamangwanani ano, isu sezvo tiri sangano remusaririrwa, toda kudzidza pane wakatitangira, takatarisana nemission. Now bhaibheri rabva rati shoko raJehovha rakasvika kunani? Halo, shoko rani rakasvika kunani? Now munangwarira pamunonge muchiverenga shoko raMwari rinoti now, naizvozvo ndozvatanga zvichiitwa. Zviri kuratidza kuti vanyori vebhaibheri haasi Jona chete anotanga kutaurirwa nekuti naizvozvo. Ari kubuditsa pfungwa kuvaverengi kuti nyaya iri kutaurwa haizi nyowani Mwari achiapia kuvanhu vake, haizi nyaya nyowani Mwari achitaura kuvanhu vake, haizi nyaya nyowani Mwari achidana vanhu mukati mebasa. Saka una Jeremiah vakamboudzwawo izvo, but now zvinezvi Jona akuudzwa. Saka Jona haana kuvhunduka nekuti akaziva kuti ndiMwari ari kutaura. Now bhaibheri robva rati shoko raMwari rakasvika kunani? Jona. Now bhaibheri harina kugumira kuti Jona, robva rati mwanakomana waAmitai. Teerera munhu waMwari. Mwari ari very particular namadetails. Pfungwa inokosha yaunofanira kuziva ndeiyi: Mwari anotiziva tose. Anochechi yaMwari,
pada kwaigona kuwana naJona wakawanda, but akanyatsotaura kuti wandataura naye ndiJona mwanakomana waAmitai. Kuna vanhu vakawanda vanofunga kuti Mwari haana hanya neni, Mwari haandiziwe. Teerera vanhu vaMwari, zvanzi nyangwe kuwanda kwakaita mastars akawanda mumagalaxies akawanda, Mwari anoziva one ne1 star nemazita aro. Angatadza sei kuziva iwewe? Angatadza sei kuziva inini? Saka Bhaibheri riri kuti Mwari anotiziva. Haatizivi chete, anoziva nekwatinobva, anoziva nevabereki wedu. Tiri pane chechi yaMwari. Saka usazovhunduke kwaunenge waenda waudzwa namba dzechitupa, waudzwa dzazara nekunet 1 eko dziriko kwese, but Bhaibheri riri kuti Mwari anotiziva. Udzamari pasaidi pako, Mwari anokuziva. Alo chechi yaMwari. But pakuzikaniwa kwaunoitwa naMwari, Bhaibheri riri kuti shoko rakauya kuna Jona. Jona zvinomira kuti dhavhu, njiwa. Saka munhu waMwari zvinotarisirwa pamunhu waMwari. Munhu waMwari anofanira kunge ari hambo, ndizvo izvo. Akazvininipisa, ndokuti vhangeri iri ratiri kuti tiri focused on mission, tiri grounded in the word, rinoda vanhu vakazvininipisa. Alo chechi yaMwari. Saka Bhaibheri riri kuuya kumunhu wakazvininipisa anonzi Jona. Zvikanzi Jona anga ari mwanakomana waAmitai. Amitai zvinoreva kuti truth. Alo, saka Bhaibheri riri kuti mukomana anga akazvininipisa uyu anga ari mwanakomana wechokwadi. Bhaibheri rinoti muchaziva chokwadi, uye chokwadi chichakuitai sei naye? Chichakusunungurai. Teerera vanhu vaMwari, taakurarama munyika ina manyepo. Kunyepa kwasitaira, even nevekuchechi, especially nemafoni atiinawa. Vanhu vanonyepa. Panoda kukuudza patiri mumisheni, vanhu vaMwari, kuri kutsvaga vanhu vakazvininipisa. Ndizvo vhangeri iri risvike kumugumo wenyika. Zviri kutsvaga vanhu vanoziva chokwadi, vanorarama muchokwadi, vanodya chokwadi, grounded in the word. Saka Bhaibheri riri kuti munhu ari kutsvagwa naMwari kuti aendese vhangeri kunyika anofanirwa akabata chokwadi, ane midzi. Now Bhaibheri nobva rati Jona simuka uende, ndobva audzwa place yekuenda. Enda kuchinai? kuNinevhe. Iyi Ninevhe iguta guru. Alo, saka Jona akapiwa kwaifanira kuenda, but Jona hapana chaakataura kuna Mwari. But Bhaibheri rati Jona akasimuka. Alo, Mwari ati chi? Simuka, kum haleke, simuka uende, kum halake, simuka uende. But kusimuka kwakaitwa Jona, handiko kusimuka kwakushitaurwa naMwari. Anochecha Mwari. Saka tose tiri pano tinowirirana kuti patichabva panapo tose tichasimuka, but hatisi kusimuka zvakafanana. Pane vachasimuka sekutarisirwa kwavari kuita naMwari, but vamwe vachasimuka sekusimuka kwaJona. Anochecha Mwari. Saka Jona akasimuka,
zvanzi ndokubva aenda kwaAida akaronga kuenda kuTashishi. Alo cheche yamwana, nao ndaita dambudziko naJona. Attitude yaJona ndichada kusiyana neattitude chete yanga ina Jona pakusimuka kwake. Chekutanga, Bible rinoti Jona hana zvaakataura kuna Mwari, but akangoti ndoda kutiza pamberi paJehovha. Alo Mwari, kangani kedu tinoplana kutiza pamberi paJehovha, but mubvunzo wangu unoti ndiani angaende pakawanzika pasingaoneki naMwari? Bible rinoti zvose zvakawanzika pamberi paJehovha. Saka Jona mupfungwa dzake ari kutiza pamberi paMwari. Ndine munamato wandinawo mukati memangwanani. Kana pane pakati pedu ari kuplana kutiza pamberi paJehovha, apo Mwari ari kuti we should focus on mission. Ndoda kuti ndikuudze, famba neni uone mumwe muchinda anonzi Jona. Jona chekutanga, Jona anosimuka ndokubva aronga kuenda Tashishi. But number one, ndega nitaure nditi unogona kurasikirwa nezvinhu zvose, but Jona ane machapter 4 ari short. Chapter 1, he runs from God. Number 2, chapter 2, he runs to God. Chapter 3, anomhanya naMwari. Chapter 4, anomhanya pamberi pani. Alo tizeni, chataura nyaya yekuti kumhanya uchibva pamberi paMwari nekumhanya uchienda kunani? Kuna Mwari. Nekumhanya uinani? Mwari. Nekumhanya uri pamberi pani? paMwari. Ndo zvatoda kudzidza zvishoma tonamata. Teerera munhu waMwari. Saka Bible rinoti kana tikabva pamberi paMwari toti tafunga hedu nhasi, mai baba ndoda kutiza pamberi paMwari, chinhu chekutanga chandoda kukuyeuchidzai ndechekuti hakuna munhu akabva pamberi paMwari anokwirira. This is the point, the effect. Hakuna munhu akaplana kusiya Mwari anogona kubudirira. Unogona kuona seuri kubudirira, but nhoroondo inotiudza kuti hazviiti kudaro. Bhaibheri handiti Jona paakabva pamberi paMwari akatanga kuburuka achienda kuTashishi. Saka step number 1 iri kuoneka panapa ndeyekuti Jona ari kutotanga kudonha paafunga kusiya Mwari. Anofamba step number 1 achienda kupi naye? kuTashishi. Asvika kuTashishi, Bhaibheri rangu rati akabhadhara chikepe. Aloona word rakashandiswa kubhadhara hakusingobhadhara dhola uchienda kutauni. Iword rakashanda nderekuti akahaya. Unoziva kana wakubva pana Mwari soka unobuda mari. Alochecha Mwari, unobuda chinani? Imi kuchechi chete kwamunoya kusina zvipo, kumwe kwese hauendi usina chipo. Mozviziva imi? Nyangwe anoti ini handibhadharisi, but anoti uya nehuku wokushandisira nzwara, huku yacho bvacho. Akati uya nemukaka, anongoisa kadrop wokachukucha, mumwe wese osara achimwa ega nemhuri yake. Ukada zven'anga unonzi uya nehuku yeblack, kana wakuenda kuneona rubber huma woti uya newhite.
Saka isusu kuchechi chete ndokwatisingaine zvipo, but kunzo toziva kuti hakuna zvomahari. Saka ukabva pamberi paMwari unobhadhara. Dzomhari pasaidi pako, ukabva pamberi paMwari unobhadhara. Chechi yaMwari. Saka chekutanga abva pamberi paMwari, aburuka aenda kuTashishi. Asvika kuTashishi, Bhaibheri rangu rinoti akabhadhara. Abhadhara akaita stepe yekudzika muchikepe. Alo? Samburi kuti ari kubva pakaita sei? Ndokubva aenda Tashishi. Ada kuenda kuTashishi, but ari kuenda paJopa, ndizvo here? Ari kubva pana Mwari ndokuenda kupi? kuJopa. Asvika paJopa ndokuona ngarawa yaenda kuTashishi. Ndokubva abuda mari. Alo? Abuda mari. Anobva adzika muchikepe. Adzika muchikepe. Hazvina kuguma kudaro. Hanzi akaenda pachi? Pasi pechikepe. Thank you. Haana kukwira chikepe chete, akaenda pasi pechi. Mukazopedza nekuda kwenguva yedu, Bhaibheri rinoti haana kugumira muchikepe, akazokandwa mumvura. Haanazokandwa mumvura futi, akabva azopinda mufishi. Mamuri tight mufishi. Handina nguva yekutaura nyaya yefishi. Chechi yaMwari. Saka munhu anobva pana Mwari anobva panzvimbo pakakwirira, wobva adzika kusvikira apa tight situation ari mudumbu mbeho. Chechi yaMwari. Teerera munhu waMwari. Temunamato ndinawo mangwananani. Mwari atirambidze, tirambire pana Mwari. David anoti ndirambire mumba maJehovha mazuva namazuva, nekuti akazviona kuti kugara mumba maJehovha kunobhadhara. Muchazozviona maakudyiswa porridge nechibhakera iwe wasiya masipunu kumba yekuDubai. Chechi yaMwari. Wakusvipwa kufesi nekamudhara kasina kumbogeza mazino, iwe wakadzidza nedegree uchiti pu. Ndopa uchaona kuti kugara mumba maJehovha kunobhadhara. Bvunza John. Chechi yaMwari. Tinoda kuti Mwari atibatsire. Jona ari kuburuka. Iyi pfungwa iri mubhuku raJona, yaari kukumbira sangano repaRidgeville. Mwari atibatsire tirambe tiri pamaoko aMwari. Hatina nguva, but theology iri correct. Bvunzai Adamu. Adamu ari pamberi paMwari, zvinhu zvose zvakanaka. Anonyengegwa nenyoka kuti yega idya, unongwara saMwari. Iye mfungwa dzake akafunga kuti Mwari andivhara, asi Mwari chivharo. Ari kuti ukadya muti uyu unongwara sani. Indobva ndabvunza kuti ko but Adamu ari kunzi akasikwa nemufananidzo waMwari, aida kuzoda kufanana naMwari pakuita sei? But nauka nekuda kwekuti akanyengedzwa akabvuma. Akazoiona nyaya yacho. After angodya akaona kuti haana kusimira. Chechi yaMwari. Munoziva Adamu anonakidza so. Aona asina kusimira, anonotora mashizha. Mashizha nezuva riri kubocha kwaNayodha, 2 hours zinenge ratosvava, aipinda bhizi kuti akada kusungira zvimapote. So mashizha oita sei nhani? So kubva pamberi paMwari kunodhura. But Mwari ngaaongwe akazomupa dero. Nyasha dzaMwari dzepaKalvari dzatakadzwa mazuro maneri. Tiri paine chechi yaMwari. But kubva pamberi paMwari akubhadhara.
Nawo mukaverenga zvakare mukati mebhuku randachitaura naro iri, Mambo Nebukadnezar anoudzwa kuti nyika payakabva pana Mwari in terms of preciousness iri kudzikira. Hamuna kundinzwa bai? Ndiri kuti nyika ine nekunaka kwayo nana Dubai wese zvavari, Mambo Nebukadnezar achitarisa Bhabhironi anga achiitira kanaka. Ndokubva ati ndiani rimwe guta richaita seBhabhironi? Mwari ndokubva amushanyira manheru. Now Nebukadnezar anga asiri wekuchechi, ndosaka akapiwa mametals. Daniel akapiwa mhuka dzemusanctuary. But kuna Daniel, kuna Nebukadnezar aida kuratidza kumuudza kuti nyika inei in terms of preciousness iri kudzikira. Nekuti iri kubva pagold chienda pasilver, silver bronze, bronze ndobva yati iron, iron ndobva yamixa neclay. So in terms yenyika yatinogara inei, terera vanhu vaMwari iri kusakara. Whether you like it or not, history is the arena of the Bible. Iri kutiudza kuti nyika inei yapara. Alochecha Mwari. Dai ndengeda kungokuudza yodhakasena mirai panapa. Ndinogona kukangana but example inogona kubatsira. Terera munhu waMwari. Ndiri kuti Jona paanobva pamberi paMwari akaramba achiburuka. Sewe ukaita nharo, bvunza Adamu akurwadziwa mugadheni. Chibvunza Nebukadnezar. Nebukadnezar anoudzwa chiroto. Svika ndakaona makarota hope. Na Mwari akangwara. Dai akaudza chiroto ichi Nebukadnezar, dai akanobvunza masvikiro. Aipiwa interpretation siriyo. Mune nhamo munonobvunza zveupenyu hwenyu kuvanhu vasivo. Tamunari pasaidi pavo. Ndine urombo. Nebukadnezar asingaendi kuchechi anga ine maoffices evafemberi. Atadza kurota ndobva aenda ikoko. Aenda ikokoko Bhaibheri rinoti nhasi wakomana Mwari ndiri kushushikana, ndine zvandarota bva ndoda kuzviziva. Zvikanzi chii? Zvikanzi tiudzei mambo. Zvikanzi aiwa handisi kukuudzai nhasi, ndoziva plani dzenyu. Imimi ndiudzei kuti ndizouimbe zvamuchadudzira. Vakomana vakaomeserwa vakomana. Ndobva ati rega ndimboise kariwati kaisendifu. Zvikanzi nauka mukandiudzaka ndichakupai mubayiro. But hazvina kuita. Ndobva wabvuma. Zvikanzi Mwari chinhu chenyu chakaoma ichi. Hachingabvunzwe kuvafemberi ichi. Chinozikana naMwari asingagari pakati pechi pavanhu. Ndo first time timu iya kubvuma. Bvunza Nebukadnezar. Ndo first time pandakaona timu inoti tinodudzira zveupenyu hwevanhu ichiramba kuti isusu hatizivi zvaMwari isu. Yakatadza mawise men ofemberi paBhabhironi kuti hazvikona zveupenyu izvi. Saka ndonikokuudze vanotaura kuti rugare rugare. Zvanzi Mambo Nebukadnezar, ndarota musoro ndewegold. Ndinokukuratidzai kuti kana tabva pana Mwari kunodzika sei sezvakaita nyika. Zvikanzi umambo uyu ndewenyu weBhabhironi, golden city. But umambo uyu uchatorwa neumwe umambo wesirivha. Bhaibheri rinoti umambo weBhabhironi wakapfuura. Muna 605 kusvika muna 539 ndizvo history inotiudza. Nebukadnezar anomboramba, but umambo wemamedzi nemaPezhia unopinda wesilva. Bhaibheri rinotaura kuti muna 539 kusvikira muna 331 BC panopinda chinai Greece. Handiti Greece ikatora the great Alexander, handiti ikatorerwa muna 168 BC. Pakauya Roman mukati menguva iyi kusvikira muna 476 AD. Ndo pane Europe yatoziva here. Regai nditaure vanhu vaMwari, hakuna umwe umambo uri kuuya. Mukomana anga ari pamuchinjikwa anoti mundirangarirewo muumambo wenyu. Regai ndikuudzai vana vaMwari, hatizi kure neumambo uyu. Dai ndaingada kutaura mapipa ari kuitika munyika. Kune chidhori chiri kufamba chisina musoro. Halo,
musoro weBhabhironi wakapfuura. Iyi period yakatopfuura. Period yemaMedzi yakaita sei nayo? Period yeGreece yakaita sei? Period yepagan Rome yakaita sei? Tasarirwa neperiod yeclay nechinai neiron isingabatani. Saka zvinhu hazvisi kuzobatana sezvatinorehwa navafemberi waya, nekuti Mwari akazvitaura. Napoleon akataura kuti shoko renyu igura ndikurira. Grounded in the word. Alochecha Mwari. Tine mapipi ari kuitika, tsoka dziri kufamba dziri tsoka. The modern Europe itsoka sina musoro. Bhaibheri ndakabva ndaona dombo ranga richiwezwa zvisingaitwe nemunhu, rakauya richizonorowa tsoka. Alochecha Mwari. Ndoda kutenda, saka nyika ichadzoka paunani hwayo kana umambo hwedombo hwauya. Usatsvaga rugare kumwe kwese kwese. Panyika tinotambudzika patitsungai moyo nekuti ndakakunda. Kune umwe umambo hwemesiyasi uri kuuya. Nyika ineyi haisi kuzoita nani. The fifth kingdom is coming. Kingdom of our Lord Jesus Christ. Munamati wangu timambo, tirangarire iwo mumambo. Ndo munamati wandina. Jona ari kuburuka. Number 1, attitude ya Jona towards shoko ra Mwari ndo dambudziko. Alo, udzamai paside pako kuti attitude yako towards shoko ra Mwari iri sei? Mubvunze. Nzamudze munhu waMwari. Jona, Bhaibheri rinoti shoko rakauya kuna Jona. Alo, rikati sei? Simuka. Saka Jona akafunga kuti disobedience option. Hamuna kunzwa? No, munozwa kana Mwari achitaura ka. Isusu sevanhu tinofunga kuti tine option. Hamuna kundinzwa baba. Regai ndidzokere. Kana Mwari achitaura, vanhu kazhinji kacho tinoda kurizina. Alo. Saka pakurizina kwedu manje tinofunga kuti kusateerera option. Kana Mwari akatiudza chegumi, aita sei? Ataura. Iwe manje wobva warizina, wobva wafunga kuti kusateerera option. Alo vanhu vaMwari, but kuteerera is a must. Tiripa vanhu vaMwari. Saka Jona akafunga kuti kusateerera option, wobva ati rega nditize pamberi panyu ndiende kupi naye? Kutashishi. Pandada kuti ngotaure nyaya yeNinevha, tinogona kublema Jona. Ninevha yaive capital city yaAssyria. And Ninevha mkaringa kuna Genesis 10:9-12 inotiudza kuti Ninevha yanga riri guta guru. Ninevha yaizikanwa neupfumi, yaizikanwa nesimba. Assyria ndizvo yeye yakanokomba Samaria paya ndiyoga ndovakomana vacho. And chimwe futi chamofanira kurangarira ndechichi, Ninevha vanodzidza vanotiwo yakanga ine circumference ye60 miles. Vanhu vaigara mukati meNinevha vanoti about 600,000 vaigara mukati meguta reNinevha. Chimwe chinozikanwa neNinevha ndechekuti Ninevha ranga riri guta raive neutsinye. Ndo vakomana vakatanga kushandisa psychology yefear, yekuti umambo hwavo wakasimudzwa nekutya. Saka zvavaita manje vaiti vakabata masoja, vaimagura mhino, wogura nzewe,
wogura zvigurwe kuti vasazobate zvepfuti. Alo, vakabata maleaders waigauja maziso avo, ndobvisa muromo dzavo. Uye futi zvakare zvaizikanwa neNinevha, maiti mukabatwa vaikuskinai muri wapenyu. Alo, wakuskinai muri wapenyu, wobva watora ganda racho woriroverera kumadziro. Alo, saka Jona kutiza kwake ari kutya. Alo, tiripo ari kuita sei? Chaari kutya, ari kuti Mwari mondituma kuNinevha inini kunotyisa zvakadaro, handingaendi. Zviri nani ndiende zvangu kuTashishi. KuTashishi kwaive kunzvimbo kwaive nemufaro, kwaiitwa mabhizinesi, vanhu vari pacomfort zone. Munoziva sangano redu kana vana vekwedu vakuda macomfort zone kudarika kuzvisacrifice mumission. Tiri pachechi yaMwari. Saka regai ndigare ndakutipirai. Nineveh with God is better than Tashish without God. Marriage without God is dangerous. Relationship with God, relationship yawina isina Mwari haina kunaka. Pane kugara hako usiri mu relationship una Mwari. Kushayiwa mari una Mwari zviri nani pakuita Mwari usina Mwari. Pane mumwe musikana wandakanzwa nhoroondo yake, akaudza kunzi musikana uroorwe nemunhu wekutenda kumwe. Musikana uyu akaita nharo, ndokudanana nemukomana wake. Anova nemukomana wake anga ine mari. Vabereki kuti hauchaoni, waona mukomana manje, kwete madhikoni aya, hatidyi ndiro dzinofamba dziya. Rimwe zuva mukomana akauya akabhadhara, ndokubva apedza pfuma yake patanga asingaende kuchechi. Rimwe zuva mwanasikana vaenda kumba, vari mumota, vakagara muGD6. Zvinonzi vakadzoka kumashure kuchitamba-tamba. Alo, pakwaitamba-tamba paakatarisa akaona kune zikunyoka zihombe ranga richisvipa mari. Alo, ndobva ati zvauri kuona mari yandinayo iya ndokwainobva. Saka nyaya iri panapa nekuti watopinda mazviri, usasaudza munhu. Mwanasikana akaramba achipera achionda. Mai ndokubvunza kuti nai mwanasikana inga ugere tatata zvinhu zvese unazvo inga wani. Airamba akanyarara but airamba achipera. Teerera munhu waMwari. Money can buy you a bed but not hope. Mari chaicha inogona kutengera chikafu, not appetite. Mari inogona kutengera house but not home. Mari. Navana kuti mari yakashata, but nati mari isina Mwari zviri yakaipa. Hanzi apera kudaro. Akazoti unoramba uchipera rini? Akati regai ndishinge nditaurire Mwari. Musi waakataura ndo musi wakapera zvinhu, masports ndo paakaperera. Vanhu vaMwari, regai ndikuudzei, Ninevha kana tine Mwari iri nani pane Tashishi tisina Mwari. Zvese kuti zvinobatsirei munhu kuti awane zvinhu zvose achirasikirwa nemweya wake.
Chechi yaMwari. Saka Jona anobva pamberi paMwari. Attitude yake neshoko raMwari. Hama dzangu, hatina excuse yekusateerera Mwari. Hatina excuse yekusateerera Mwari. Muna mato andinawo. Mwari achitibatsira tinzwe inzwi rake. Karamba muchifamba nechapter iyi, yazosvika kuti nguva yaJona afunga kuti atize pamberi paMwari nekuti angaramba shoko raMwari. Mwari akati, it's fine, waramba kunzwa, handichatauri newe, ndakutaura nenature. Chechi hamusi kufamba neni. Ndiri kuti Mwari akatadza kutaura. Takutanga verse 1 yati Mwari akataura naJona, but Jona haana kunzwa chi. Ndobva atiza achitiza shoko rani Mwari. Ndobva ati don't worry, ndakutaura nenature. Teerera munhu waMwari, wekuponeswa anofanira kuponeswa. Kana akaramba kunzwa inzwi raMwari, Mwari achataura nenature. Chechi yaMwari, munoziva kuti nature inonzwa Mwari kudarika munhu? Hamuna zvamanzwa. Ndati nature inoteerera Mwari. Maiona kuti yatumwa makuseni kuti chimboti kwidibirei. Yakwidibira. Apa yabva yaunzwa kuti chimboro wakazuwa. Murutokadzwa. Inoita sei nani? Kuti kudarika chii nani? Vanhu. Saka Bhaibheri inobva yatuma storm. Muchikepe. Anambokuudzai kuti Jona akachifunga kuti kusateerera option, but paakazoona kuti haisi option, ndopaakapinda mukati mechikepe. Ari mukati mechikepe, mhepo huru ndokubva yauya, but payanga yauya yanga iri kutsvaga Jona. Hama dzangu, regai nditaure nditi, pamwe mhepo huru dziri kuvhuvhuta muupenyu hwedu ndedzekuti dzimwe nguva tiri kutiza pamberi paMwari. Ina handizivi experience yatiri kusangana nayo, but chandinoziva ndicho tikabva pamberi paMwari, nekuti Mwari wakatifira, unoda kuti atiponese. Nature inotendeuka enda kusaidhi yaMwari, yotanga kurwisana newe kuti ikuchenjedze kuti unofanira kudzoka kuna Mwari. Chechi yekwedu. Saka Jona achirohwa nemhepo, but Bhaibheri rinoti Jona anga akarara. Ndopandatya manje. Crisis iri kuitika mugungwa. Chikepe hachisigona kumira. Ndobva ndabvunza kuti ihope kaindi inoita kuti munhu arare panguva yecrisis. Mwana, mune shuwa mhai, munotorara zvekuti hamuna nguva yekunamata. Mhepo ichirova zvakadaro mupotsi. Mungarava hope, orara, Jona akarara, but tiri kushambisa ndechichi. Masailors ari kunamata mahedheni, munhu waMwari akarara. Mwana. Imvai vanhu vaMwari, istrategy yaSatani kuti pari kuitika crisis, instead yekuti dani kuna Mwari tinorara. Bvunzai maIsraeri, rimwe gore vachallenjwa naGoliath. Bhaibheri rinoti Goliath aiuya mangwanani oga oga nemanheru oga oga. Mukadzidza zvakanaka, aiuya mangwanani munguva yaifanirwa kupiriswa. Mumadekwana maifanirwa kuitwa masacrifice, ndopaye achichichidzira vaIsraeri. MaIsraeri instead yekunamata, varume vaipinda mumablanketi nebhutsu, Goliath akudzoka. Vanhu vaMwari, inguva yekurara here Jona? Jona arara. Werengaifesa
Jona akarara, anouya kunomutswa naSeila, anoti dana kuna Mwari wako, dana kuna Mwari wako. Toda utete, dana kuna Mwari wako. Verse 8, thank you. Verse 8. Hello. Verse 8. Zvino vakati kwaari, chitiudza hako kuti njodzi iyi yatiwira nokuda kwani? Basa rako ndereiko? Wabvepiko? Nyika yako ndeipi? Uriwo rudzi rupi? Iye akati kwavari, ndiri muHebhuru, ndinotya Mwari wokudenga, wakaita gungwa nenyika yakaoma. Afungati amirira naMwari. Jona ari mukati medambudziko, vanhu vari kushupikana, zviri kuitika. Munhu akashata haatambudziki ega, ndodambudziko racho, anokonzeresera vanhu. Tiri pacheche yaMwari. Kune mamwe vanhu vapera muupenyu nenyaya yekuda kwemunhu wani. Ndozvinobhoera kubva pamberi paMwari, unokonzeresa vanhu vakashayiwa rugare. Vanhu vakanga vabva kunohodha, vakatanga kukanda zvinhu zvavo zvavanga vatenga nemari yemukando yavaida kuzodzosera. Alo vanhu vaMwari, vakatanga kuzvirasa vachitsvaga solution, but Jona ndiakanga ari hodzere. Navari kubvunzwa Jona unobvepi? Ndakandibvunza munhu ari panapa, unobva kupi? Teerera vanhu vaMwari, hazvinei nekwatinobva, kana tikatenda shoko remuchinjikwa tose tinoponeswa. Hanzi unoita basa rei Jona? Inzana Mwari, panyaya yemuchinjikwa ground riri refu. Hazvinei nezvatinoita, hazvinei nekwatakabva, hazvinei nezvatiri, hazvinei nezvatinotarisirwa navanhu. Bhaibheri rinoti pamuchinjikwa ground riri refu. Saka Jona inguva yekusimuka kuti unamate Mwari wako. Nguva yasvika hama dzangu yekuti timire titaure pamusoro paMwari wekudenga. Mwari ngaaongwe. Panapo waita zvaita, Jona anorealiza mistake yake. Jona anoti aiwa, dambudziko riri pano, ndini honzero, ndikandei mumvura. Baterera vanhu vaMwari, Jona paari kuti ndikandei, ari apererwa netariro. Jona ari kutoona afa kuti no, zviri nani hangu kuti ndife pakudzoka kuna Mwari. Ndikandire hangu mumvura. But Mwari ngaaongwe. Jona achifunga kuita suicide. Jona achifunga kuparadza upenyu. Pana ari panapa, akuti akatarisa situation yaari nezvaakaita paakabva pamberi paMwari. Anoti akazvitarisa, anoti zviri nani, ininika handichabatsiri, ivi ndikadzoka pamberi paMwari hazvichaiti. Ndikatarisa zvandakabata nezvandinazvo hazvichaiti kuti ndidzoke kuna Mwari. Mwari anogona kundigamuchira here. Saka zviri nani kuti ndife. Pana ari pano apererwa netariro, pana ari pano akatarisa urwere hwake, anongoti zviri nani kuti ndife, ndingaponeseka here. But Mwari ngaaongwe. Jona paari kuplana iyi, Jona ari kugadzirirwa zano reruponeso. Jona achikandwa mukati memvura, chakanga achishuvira kuti pada achaparara, but anosvika Mwari aunza free transport. But iye akabhadhara, but Mwari akamupa free transport. Hatingati amaenderera Mwari. Alo chechi yaMwari, kuya kunozotora Jona nekumuchengetedza mukati medumu. Ari mukati medumu mamusituation yakanaka. Teerera vanhu vaMwari, kune vamwe vanhu vada kupinzwa pari tight kuti vazoone Mwari.
vanoda kuti vatange varwara kuti vazoone kuti Mwari ane simba. Vanoda kuzonamata vasisina zvinhu, basa rapera, vava useless, ndopanoda kuya kuna Mwari. Alosana mzomera Mwari, tadii tauya kuna Mwari zvinhu zvakanaka. Mwari ari kungoti unofanira tiri focus nebasa rekuita, basa rakatimirira pamberi, basa ratinofanira kuita tichiri vapenyu, tiine utano. Bhaibheri rinoti bata basa achiri masikati nekuti usiku unouya. Jona ari mukati mehori ndo paakazotanga kurangarira Mwari. Pana vachafunga kuzoya prayer band nekufasha, musi wacharohwa nemurume kana kurambwa nemukadzi. Vadii vanamata zvinhu zvakanaka. Ndomunamato wandina. Kune wagara vane zvinhu zvashata kudhara. Regai ndikudzei wana Mwari. We worship God of second chance. Mwari wedu, he gives second chance. Vanhu vaMwari ndoda kutaura nemi mangwanani. Tonamata Mwari anopa second chance. Nyangwe Jona aperere, Jona Mwari anoplana zano, ndokumutora anzi akanamata aripo, akanamata akati Mwari wangu ndirangarirei. Ari mukati mesituation yakaipa, ndokudza munhu waMwari uri muchirwere chauinacho, pada chakauya ndowakachikonzeresa, unamata kuna Mwari, Mwari anonzwa. Washungurudzwa nezvawakabatiswa, pamwe wakapiwa kamuti ukataka ndekakati kakachinja kuita nyoka, ndiri kuti iripo nyoka, ukanamata Mwari anonzwa. Alo, une mbambo dzimwe dzawakaisa pamusha dzauri kuti aiwa ndakatodzisa kare dzichabva sei? Ndiri kuti kanamata kuna Mwari anonzwa ari kudenga. Jona akanzwikwa, andokubva akandwa pakaoma. Kune vanhu vanotanzi Jona akakandwa kuNinevha, haana kusvipirwa kuNinevha because pakati peNinevha nepaJopa hapana mvura, saka akakandwa paakabva. Saka ukabva kuna Mwari hapana kwauri kuenda, uri kungotenderera. Anochecha Mwari. Satani zvanongoita anokutenderedza muchiraundi. Akangopinda ndobva adzoserwa pangari. But the Bible rinoti, ukaverenga chapter 3 verse 5 rinoti, muri padhuze 3 verse 5, iwe vhesi yedu yekupedzisira nekuda kwenguva yedu. Padoda timungocherechedze. Jona anotiza pana Mwari. Taona matambudziko ekutiza pana Mwari. Mamwe acho tiri kusangana nawo, but even tiri kusangana nawo, Mwari ngaaongwe. Kune chapter 2 Jona anomhanyira kuna Mwari, Mwari anomunzwa, anomuita zvakanaka. Jona chapter 3 yakutiudza kuti kumhanya uina Mwari, wakufamba naMwari, chii chinoitika. Verse 5 zvinonziko. Verse 5. Yeah. Vanhu veNinevha vakatenda Mwari. Verse 2 first. Verse 2. Simuka uende Ninevha, riya guta guru, undoriparidzira zvandichakurayira kuti uparidze. Ipapo Jona akasimuka akaenda Ninevha sezvakarayirwa neshoko raJehovha. Zvino Ninevha raiva guta guru guru, rwendo rwamazuva 3. Verse 5. Vanhu veNinevha vakatenda Mwari, vakatara nguva yokuzvima zvokudya, vakafuka masaga kubva pavakuru pakati pavo kusvikira kuvaduku pakati pavo. Amen. Vanhu vaMwari. Jona akufamba nani naMwari. Zvinonzi rwendo rwe3 days. Jona akarowa kakadhainani chi agents. Muri kuona agents. Revelation chapter 14 verse 6. Ndakaona ngira ziri mchinai muchade ndoka mufambiro kanga kakuitwa naJona. Paifanira kutora 3 days, akarowa chi 1 day. Endanzi achisvika ikoko akaparidza, vanhu vakatendeuka. Alo vanhu vaMwari, ndoda
kutaura neumwe munhu mukati memangwananana. Ndofarira inzwi rakashandiswa pana Jona rekuenda kunoparidza. Anonzi Jona, enda unoparidze Besora. Tirikweyo, enda unoparidze Besora. Besora imilitary term. Alo cheche mwana. Imilitary chi? Raiendwa nemumhanyi achienda kunoudza mambo kukurira kwehondo. Alowanwa mwana. Hatina nguva, ndanga ndapa verse 2 ya Samuel chapter 18. Mumwe mukomana anonzi Absalom avhiringana naDavid. Bhaibheri rinoti David achiisa timu yake muzvipoka naJoab. Vanoti mukomana mukamuona muzomunzwire tsitsi. But David anobuda mukati mepalace nekuda kwaAbsalom. But Absalom mukaverenga zvinonzi akazohen'a pamuti. Ndobva vamusiya vachiti mumunzwire chi. But Joab anosvika unomuita sei? Ndopaanotuma message. Anochecha mwana. Nekuda kwenguva ndinyorai pasi ndinozoverenga 2 Samuel chapter 18 23 muchienda nayo. Now Bhaibheri rinoti pakatumwa ani naye Cush kuti aende nechinai nemessage. Now mukaverenga military term iri kushandiswa naJoab kutuma Cush ndo yatiri kuti Bisora. Alo handise ari kuti enda unoudze mambo kuti takurira. The enemy yaita sei yadhifitwa. Ndo patinozoona muchinda uyo anomhanya anonzani Ahimasi. Anodini anotera ndokubva aovhateka ndizeni. But asvika anobvunzwa kuti zvese zvakanaka. Hapasi kutsvaga wana Ahimasi, toda wana ani nani? Vanoenda nemessage. Anochecha mwana. Vane message. Wana anonzani Ahimasi vari munyika vari ngoti it is well, it is well. But Bhaibheri riri kuti aende nemessage yekuti takakurira. Saka Jona paari kuenda nemessage yaBisora iyo inonziyo good news, message yevictory. Saka vanhu vekuNinevha sevanhu vehondo vakainzwisisa. Alo kuti pari kunzi 40 days zvinoreva kuti ari kuuya ane simba kudarika isusu. Saka it's better titendeuke isati aparara. Anouya vakomana. Bhaibheri rinoti achauya asina minzwa, asina crown yeminzwa. Anenge aine crown inobwinya. Pachidya chake akanyora kuti Lords of Lords, Ishe wemadzishe namambo wemadzimambo. Tinofanira kuti tiende tinoudze nyika. Tiri pano checha mwana. Tine message atina. Hama dzangu, Mwari ngaatibatsire. Takapiwa message. Ndosaka tichiexista pana 28 yaMateo. Verse 18 inoti simba rose ndakapiwa. Simba ripi nai? Rose ndakapiwa. Exousia ndizverezi ndakaita sei? Ndakapiwa. Now terera munhu waMwari, Jesu ari kuzvitora sakomanda. Saka asati atituma atanga ambotitipira kuti munhu ari kukutumai ane simba. And simba racho ndere pasi nekudenga. Hama dzangu harina simba rimwe ratinotaura kuti ane simba anoita sei? Masimba epasi. Jesu akatituma une simba rose. Zvikanzi naActs chapter 1 verse 8, kana mweya mutsvene wauya muchapiwa simba. Simba racho rakasiyana nerepana Matthew. Repana Matthew iright yatapiwa. But repana Acts 1 verse 8 idunamas. Ndo rinoshandiswa nevemadhora vaya
kuti kana vafamba vachigadzira rodhi, nekuti yakagadzirwa masavha akaiona, saka inofanira kudarika napo. Vanoita sei? Vanobora voisa madynamites vodhura kuti dombo ripere. Saka power ratinaro hama dzangu idunamas, all power. Hatina chekuita sei nayo, chekutya pari kutsvagwa. Vanoudza nyika. Patine mubvunzo ndina, Ninivha yako ndei? Ninivha yako ndei? Ndine mubvunzo vana dzangu, taakupedza kembe. Mwari ari kuti message iyi endai kundudzi dzose nekuNinivha. Ninivha ndio anga ari maenemies eIsraeri. Saka Jona ari kuti ndingaenda sei kumaenemies. Alona wamari pane ari panapa ari kuti nawo message amuri kutaura, ndingaenda sei kunoitaurira baba namai wandasiya kumba nezvawakandiitira. Alo, nezvaakandiitira zviya. Bhaibheri riri kuti izvozvo zvawakaitirwa enda unomuudze. Hausviki nomuudza nekuti anodhizevha, but uri kumuudza nekuti akafirwa naKristu. Alo vanhu vamwari, ndikutotaura nawo amwene nemuroora usingawirirani nayo. Ndouri tonzi uchibva panapa enda nemeseji iyi yekukurira. Vana vamwari, hatisi kuenda kunorwa hondo. Bisora haasi kuenda kunorwa hondo, haisi meseji yehondo, kunoanaunza victory. Tiri kunoanaunza victory. Tiri kunoudza zvirwere zvatinazvo victory kuti zvakarorerwa pamuchinjikwa. Tiri kunoudza zvinotinetsa, zvatakabatiswa, zvatakunosiya, hatisi kunorwa nazvo. Tiri kunoanaunza victory yapamuchinjikwa. Alo vanhu vamwari, Bhaibheri riri kuti ani nani anotenda. Ani nani anotenda. Gurupu riya inonzi trumpet, uyai panzvimbo penyu tinamati. Hama dzangu, ndiri kutaurawo newe mukati memawananani. Bhaibheri riri kuti simuka uende kuNinivha. Pamwe taive neattitude dzisiri right. Zvinhu zviri kuita sezvinofamba sezvakaita Jona paakafamba akabhadhara mari, zvinhu zvavo zvichiita sezviri kuita zvakanaka, but akazozviona apinda muchikepe. Ndiri kuti zvinhu zviri kumbofara zvinezvi zviri kuita kunga zvakanaka, but hazvirambi zvakadaro. Hazvirambi zvakadaro. Tadiwi tadzokera kuna Mwari. Ndomunamato wandinawo. Bhaibheri rinoti nokuti Mwari akada nyika, nokudaro akapa mwanakomana wake kuti ani nani anotenda kwaari aregere kufa. Bhaibheri riri kuti ani nani, chimiro chauinacho, chimiro chachine Ninivha. Kana Mwari akanzwa Ninivha, angatadza sei kunzwa iwe? Kana Mwari wekudenga akanzwa Pita angamboramba Jesu akamupa second chance, anotadza sei kupa iwewe? Tiri pano naMwari. Pane mumwe mukomana aigara kuGokwe. Pane mumwe mukomana aigara kuGokwe ainzi Jairus Choto. Tiri pano sanganidzo neyaMwari. Ainzi ani? Ainzi Jairus Choto. Jairus Choto aikura achitambura. Jairus Choto aifamba netsoka achienda kuchikoro. Jairus Choto aifamba nezvigaba. Jairus Choto paanga akura achiti regai nitsvagawo vasikana, vasikana vaiseka kana vakaapproachwa naJairus Choto. Vaiti zvawakaita Jairus nemang'awinawa nezvigaba, ungadai nini chaizvo Jairus. Jairus aisekwa munharaunda. Rimwe zuva Jairus anoita rombo rakanaka rekuenda kuenera South Africa.
ndobva atsvagawo basa. Atsvaga basa, akariona, akashanda, akaita zvimakore ariko. Jairus Choto anonyora tsamba kuna tete. Tete, ndiri kuuyako. Zvikanzi Jairus Choto aita zvakanaka, mwana wabhudhi wangu. Zvikanzi but pandiri kuuya, gadzirirai muchato, isai zvinhu zvese panzvimbo. Tete wakashamisika, Jairus Choto, so usina kundiudza musikana wacho. Zvikanzi tete, ndatigadzirirai, ndiri kuuya. Hanzi vanhu vakapiwa date, zvese zvikaitika. Jairus Choto anosvika, vanhu vese munharaunda pakazariwa, vanhu vachida kuona kuti Jairus Choto kuchata. Jairus wemanga uya wezvigaro ada kuchata nani. Hanzi makazara muhoo. Wakaita zvavanoita vaitiwa nemaringeu, mapatch boy akauya, wakaita sei. Jairus Choto ndokubva azosvikawo nguva yake yekuti apinde. Ndizvo Jairus Choto achimacha zvakanaka, achifamba pakapeti akananga, ndokubva asvika, ndokubva amira zvamunotaura zvese, ndokubva afesa kudhoo akamirira mwenga. Ndizvo vanhu vese vakatanga kutarisa kuti ko Jairus Choto ada kuchata nani, ko musikana ariko. Jairus Choto vafamboita kasilence, vakati pamwe mota yacho iri kuuya. Jairus Choto akapiwa maiki, akachena, ane kaheti kekuenera kaya, bhutsu yanga iri point zvakanaka. Anongomira obva ati, tinotenda zuva remuchato nhasi. Ani nani anoda hake kuchata neni ngauye. Vanhu vachisharisa mota dzanga dziri panze dzakanaka. Hanzi vanhu vachisharisa vachiona Jairus Choto anganyatsochena zvakanaka, apfeka zvakanaka. But vasikana vaya manje vaimbomutuka vakanyara kuti wasimuke, nekuti Jairus Choto anga akaita zvakanaka. But achingoti ani nani hake, kambotarisa ani nani anoda hake ngauye achate neni. Ani nani? Hasi kamusikana kamika kangoshinga so, kobva kasimuka, kobva katorwa, vakamhanywa nakona natete chichichi, vakapfekedzwa. Vanobva vayadzwa chisimukai, mwenga wakuuya, kamusikana kakapinda kakachata. Ani nani? Jairus Choto achibvunza. Teerera vanhu vaMwari, mangwanani ano handisi kutaura pamusoro paJairus Choto, ndiri kutaura pamusoro paJesus Christ. Ari kuti ani nani? Ani nani anoda hake akatenda achava neupenyu usingaperi. Hanzi vanhu vari pano, vamwe vari kutarisa zvavakaita kumashure. Jesu ari kuti ani nani zvavakaita izvozvo, ari kuti anoda hake ndichapinda naye mumambo hwekudenga. Halo vanhu vaMwari, ndashaya hangu gurupu raimbira muimbisi, ndimbirawo mazita paanodaidzwa. Apo mazita anodaidzwa, ndoda kunamata hama dzangu. Jona ari kufanira kuenda nemeseji kuNinevha. Tiripo vanhu vaMwari. Jona ari kufanira kuenda kuNinevha kunoudza vanhu vekuNinevha kuti takakurira. Jesu akakurira pamuchinjikwa. Jesu akakurira pamuchinjikwa. Pana anoda simba here nekuti kuNinevha kune maenemies avo. Handiwirirani nemukoma wangu, handiwirirani nasisi wangu, handiwirirani nemaneighbors angu, handiwirirani nevekuchechi chaiyo. So ndikanoparidza sei? Bhaibheri kuti kana isusu tatanga tatendeuka, apo panomuka wakafa mazita achazodaidzwa. Iwe zita rako rinenge riripo. Jesu paari kuti ani nani vari kuda simba rakadaro simukai, kuti Mwari tibatsirei. Pamatipa second chance sekupa kwamakaita Jona,
takambotiza vhangeri, takamboshora shoko renyu, vataona kuti hazvibhadhari kusapinda mumisheni. Ndoda kupinda mumisheni, vakadaro simukani vari kuti todawo kuti pamazita edu achidaidzwa ndoda kusimuka. Aripo apo Jesu ari kudaidza, Jesu ari kutodaidza vanhu vaMwari. Mwari Baba muripo kumusha watinodisisa kumusoro kudenga, tokutendai nenguva yamatipa yekuteerera shoko renyu. Toda kutendai nekuti mune basa guru ratinofanira kuita. Nguva dzakawanda takamhanya mberi kwenyu, nguva dzakawanda takamhanya tichitiza pamberi penyu, asi nhasi tinomhanya tichidzoka kwamuri kuti titange kumhanya nemi tichienda tiri tese. Tinokumbira Mwari mutibatsire panguva ino. Zviripo zvakawanda zvatinosungwa nazvo nemuvengi, zvatakagashidzwa nemuvengi, zvinotadzisa kuti tiende nebasa renyu. Tinokumbira kuti Mwari muzviparadze nekuda kwezita renyu. Toda kukumbirira ava vauya kuno kumberi, vamwe vanoda kubhabhatidzwa, vamwe vanoda kusunungurwa nekusimbiswa. Tokumbira kuti simba ramunaro imimi risingabvi kumunhu asi rinobva kuna Mwari wemasimba ose, ribatsire vanhu ava pavanenge vachitadza kunoparidza. Imi Mwari muvasunungure. Zvimwe zvacho zvirwere, zvimwe zvacho kushayiwa simba, zvimwe zvacho miteo yewakaipa. Asi tinokumbira kuti Mwari, imi hapana kana chinhu 1 pano pasi chinokukundai. Saka tiri pano pamasikatani, gamuchirai ava vauya kwamuri sekurevesa kwemwoyo yavo. Mugotaura neavo vari kunzwa izwi renyu asi vane mwoyo mukukutu. Taikumbira kuti murambe muchizevezera muhana dzavo, musavapa zororo kusvika imi mawana ugaro muupenyu hwavo. Tokutendai Mwari. Rangaraiwo murandano wenyu wamashandisa parusando urworu, mugoramba muchimusevenzesa, mugomupawo mubayiro wevose vamakasevenzesa. Muzita raJesu tanamata tichitenda kuti matinzwa. Amen.